ende kwakaya munhu wese akavhunduka zvokuti kwakatsvuka zvatisatambuzona zvakaitika musi uyu kwakatsvuka zvisati zvamboitika ndokutoona kuti izvi zvinhu zvakangoma ndobva tatogara paita kutoita madhuwa eislamic audhubillahi minashaitanir rajim kureva kuti Mwari tidzivirire kubva kune zvakaipa. Ndopatakaona mwana ari kuuya akashama achinongedzera mukanwa tikati kochii kwakutarisa kudai mukanwa makatosviba rurimi ruri kugo zvakandishamisa ndikati ndokunonzi kurohwa nemheni kawo ndiedza kumubvisa inini mwana akatondiruma pani ndakakuwara zvikomwezvi ndiedza kumubatsira kusvikawo pamwe pacho ndaitosvika kunzwa kuti ndakukundikana macho akati no imi mani mukakundikana zviiti ndobva tazofonera atezvara vangu kuti anosvika kunoku vamutibatsire ndokuuya kwavakaita kuti abatsirana paya mwana ndopa akazotanga kuita sei kuita zviri nani. Inokuchingamidzai zvakare pano paSlyMedia TV vatariri. Munozviziva kuti pano ndipo pandinokuitirai zvironga zvakasiyana-siyana, zvingava zvenyaya dzinoshungurudza, dzinosiririsa kana dzinosetsa chaizvo, nedzimwewo dzakaita semabhora nezvimwe zvakasiyana. Asi zuva ranhasi tafamba takananga paChabwino mudunhu reGoromonzi uko kune imwe mhuri yatambudzika nemwana wayo ane makore 13 kana kuti 13 ekuberekwa. Mukomana uyu akaita dambudziko kuti gore rapera nguva yatakusvika yaOctober panotanga mvura paya akarohwa nemheni kanokwanisa kuita 2 kana 3. Vabereki vake vakushungurudzika kuti nguva iya yatadzokazve panguva imwe chete iyo yakaitika chiitiko ichi kune kwavakambofambawo vakaudzwa zvakasiyana-siyana vachinzi dambudziko iri risati rapera. Saka regai tiwanze vachikurukura vachipawo zvichemo zvavo kwamuri. Zvino ndigere naamai vemukomana ari kutambudzika nedambudziko rekuti ari kuteererwa nemheni isiri kunzwisisa kuti chii chiri kuitika. Regai tivanzewo vachitsanangurawo maonero avakaita chiitiko ichi sezvo vari vakanga vane mwana pakatanga dambudziko iri. Amai, sanganai nevatariri veSlyMedia TV muvapewo tsanangudzo yezvamakaonawo musi wakatanga dambudziko remwana wenyu. Tinotenda makadii zvino. Ndinoitwa Sara Ajini. Ndindaiva nemwana pakaitika chiitiko ichi. Ndachangobva kubasa, ndaenda kubasa kumaBlueberry. Ndichangobva kubasa kuma5 ndisvika pamba. Tatopinda mubedroom. Ndikatombogara pacheni ndikabuda. Zvino ndauda kutoita zvekubika. Ndo pakatanga kusasa mvura. Kwachiti mwana honai weather yachinja. Chiite umupfeke majuzi wakapfeka vhesi chinotora ichi majuzi mupfeke nekuti weather yaita sei yachinja. Paakaenda ndakatomupa foni ndobva anopinda mumba akatotora juzi akapfeka. Pakuchibuda manje isusu tandiri mukicheni takasara mukicheni tangonzwa kuti ende kwakaya munhu wese akavhunduka zvokuti kwakatsvuka zvatisatambuzona zvakaitika musi uyu. Kwakatsvuka zvisati zvamboitika ndokutoona kuti izvi zvinhu zvakangoma ndobva tatogara paita kutoita madhuwa eislamic audhubillahi minashaitanir rajim kureva kuti Mwari tidzivirire kubva kune zvakaipa. Ndopatakaona mwana ari kuuya akashama achinongedzera mukanwa tikati kochii kwakutarisa kudai mukanwa makatosviba rurimi ruri kugo zvakandishamisa ndikati ndokunonzi kurohwa nemheni kawo kwakuchitobata mwana kutanga kudhonza rurimi rwe like foni yacho akatouya nayo ndokuikanda pasi. Sakangoti chigo agwenwa kuti ane foni here chigo. Takatotadza kunzwisisa kuti chii chaitika. Kwakukakarisana naye ndichidhonza rurimi rwe. Ndobva ndatuma mwana wangu musikana anga achitobika sadza kwakuchiti iwe chimhanya kupi kwana gogo unoshedza kana sekuru munhu mukuru agoya kunoonawo dambudziko ratinaro iri. Mwana uyu akadzimaidzwa haana kana kuenda kwagogo kwandandamutuma kuyakwe. Kwakutoenda kune watinogara nawo panext door.
kwakunotaura dambudziko iroro apa havana mbouya. Kwakuzokwidza futi kwamainini ndokwakanokwidza kwakunovaudza dambudziko wakatozoyawo ndatombotambura nekuita sei nekudhonza mwana achikararadza rurimi rwakaenda mukati. But ndakaramba ndakabata rurimi richida kudzokera mukati kuita kungera kuda kunonyura zviye. But ndakaramba ndakaita sei ndakabata ndakaita kutsunya. Zvinhu zvaidotyisa. But akazokararadza achibuda ropa nenyaya yekuti unenge wakatotsunya rurimi ruya rechitsvedza rera kutokuwara futi. Saka takakakaridzana kusvika sekuru wazouya nemunext door ari padhuze pedu mai Thomas akati ngatimise soti kwakutuma mwana aitotyawo akati ndiende kupi kumba futi kunotora chii. Akatoramba kuenda kunotora soti. Mai vaendo wakatozomhanya unotora soti kwakumudira soti iyai. Asi rakaramba richidzoka richiita sei tichitokakaridzana naro ndokuti gogo wacho washedzwa here kana kuti sekuru washedzwa here. Hapana havasati vauya wakazotoyawo late apa ndatoita kuneta nekudhonza. Pawakachizouya paye wachizoita futi madhuwa tichiitawo sura kuraishi kwakuzoona mwana atoti zvanani zvakutobepura paipai rurimi rwakuita sei rwakudzokedzana. Asi zvinhu zvangu zvakaoma. Zuva iri mabatsirikana maita minamato yamakaita yechiislamu pakurara apa samai ndoziva kuti musi iwoyo ndofunga makatotadza kurara muchimbopota muchidongorera kuti mukomana aiita sei kana aivhumuka here zvii zvamaiona zvaitika? Aitomuka ototanga kuti mudumbu mukurwadza nerurimi rwacho anga asingatonyatsogono kutaura sinzi ratokuwara. Achiti kana angopepuka paya kutotanga kuti kunze kwacho kuri right here mvura yacho yapera here. Achingoramba achidaro chati yapera hakusisina chichauya yapera hakusisina chichauya. Makabva mazivisa baba paya baba vari kubasa pakazotora chinhambwe kana nguva yakareba sei paakazorohwa futi kechipira kuti achirohwa? Pakaita mwedzi akarohwa uri musi wa25 October. Mvura yakanaya ye3 days iyoyo ndobva musi wa25 futi November ndobva yarohwa futi. After 1 month. Saka 1 month pakati. Musi wa25 October ndobva zvakatanga kuitika tikatofonera baba wacho ndo wakatozofonera sekuru kuti wachitozouya. Musikana uya adzimaidzwa amboenda uko haana kutozoenda kunoshedza sekuru. Ava ndo wakatozofonerani sekuru ndokuzouya kwakaita sekuru. Zvinotyisa zvinhu zvamuri kutaura izvi. Alright, mukufamba umu toziva kuti pamwe kwenyu mataura Islam asinazo baba vachitaura kuti makaenda kunana madzimai kwenyu kuIslam hakuna here vakakwanisa umbobatsira? Vanenge vachingoita madhuwa ari mukurani chete vanenge vachingoita madhuwa. Vatari pamwe vangada kunyatsomudzidzisa kuti madhuwa aya chii zvinenge zvichiitika? Minamato yatinoziita yeArabic inenge ichishandiswa asi inenge ichingoreva kuti Mwari tidzivirire kubva kune njodzi dzose dzakaipa dzinotumirwa nevaerengi. Pari zvino maybe kungava kuchikoro kana kuti mukutamba nevamwe zvichangoitika zvinhu izvi ari pane vamwe aionekera kuti pane chinhu chikumunetsa kana kuti vamwe vake kana vanin'ina kana hanzvadzi dzake dzaichitorawo sei chiitiko ichi? Vaitotyawo nazvo kukatanga kuita makore zviya aitodzoka kumba achiti kwaane makore kuratidza kuti mwana ari kungogara achiita sei achitya. Saka gore rineri racho patanga kutoita makore inenge last week akati mama ini sei makore aya akatanga kutongoita makore ndotanga kutya. Tikati inhau yenjodzi yakaitika. Saka unenge uchiramba uchiita sei uchitoifunga ende zvinhu zvinezvi zvichitotyisa kuti tato musizini macho.
Saka tichida kuti kungoramba vanhu vachibatsirwa. Ndopanda tisvika panguva yatawa chidurirai zviri mumwoyo menyu zvamunoda kuti vanokwanisa kubatsirai vakatarira izvezvi vaite mabasa avo avanokwanisa kuita. Ndechishuvira kuti wagotibatsirawo zvinhu izvo zvigosvikawo pakupera, mwana agosununguka nyangwe nguva yekunaya yasvika, asava nekubatikana nenyaya yekuti akarohwa nemheni, asava anozoshushikana nyangwe kuchikoro anga akutodzikira, temu yacho akatodzikira. Isusu ripoti rakewo temu yacho yaakarohwa nemheni rakatoshaika pamba, tangana kutoriona ripoti remwana. Kungonyangarika kutsvaga pai patani takaisa ripoti hatina kutoriona. Razototi after tati arohwa kepiri muna December ropa rakabuda nemukati mukomboni, ranga riri mupepa bhegi nema-CD rakapetwa rangonhongwa. Zvinhu zvinototishamisa. Asi parakashaika apa maitoziva kuti ripoti remwana ripoti ndakaisa mumba, ndakaisa muwadhiropu, ndaudiwa chikoro kuti achinonyorerwa tikutsvaga ripoti, hamuna ripoti. Kune vanhu vanoshekereketa kunze uko handiti. Aiwa amai, tinokutendai nemukana wamatipawo kuti tikurukure nemi. Toziva kuti zvinenge zvichikurwadzai zvichikushungurudzai pamwoyo, asi tinovimbawo nekutenda kuti vakatarira vanokwanisa kuita sei kukubatsirai nedambudziko renyu. Tinotenda. Aiwa, tinosimba. Tasvikawo pamusha penyu, tanzwa mhere yamarova kusaka SlyMedia TV tati aiwa regai tisvike panzvimbo tinzwe kuti zvakamira sei. Tisingapedzerei nguva, tinoda kuti musangane nevatariri veSlyMedia TV munongozvitsanangurawo kuti ndimani mobva mapinda nemo mudambudziko ramaridzira mhero kuti isi tizokwanisa kusvika panapa. Inini zita rangu ndoitwa Richmond Nyanyo, ndinogarawo munzvimbo yeChabwino muri muBurumonzi. Dambudziko rangu randinaro nderekuti gore rapera mvura yapera ndakanga ndiri kubasa ndaishandira kubhindurawo. Saka ndichanda kubhindura kwekwe ndakange ndataura nemhuri yangu masikati vachida kubatsirwawo nemari. Saka ndakaenda paEcocash ndichitora kuti ndivatumire mari. Ndavatumira mari yezvishuwa kuEcocash pabhindura. Zvakazoitika kuti ndizoziva kuti kumba kune zvaitika ndezvekuti ndakafona kumba. Ndida kuziva kuti vaona here meseji yemari yandanga ndavatransfera kuEcocash. Saka nguva yandakazofona adzimai angu akafona kuti muri kutofona chitombomirai kuno mwana arohwa nemvura, arohwa nemheni. Ndikati arohwa nemheni sei? Zvikanzi izvezvi mvura iri kutopenya iyoyi yatosiya yakanganisa mwana. Saka ndakazobatawo tezvara vangu ndikati muri padhuze nekumba here? Vakati kuti manyai kumba munoona madzimai vaiwirwa nedambudziko. Isusu vatezvara vakanosvika vakaona adzimai vangu vari mubishi ndokuedza kubatsira mwana. Ndobva vamutumawo umwe mwana anotevera akati manya unodedza kugwa kuvandibatsire kuti zviri pano handikwanise kuzvikunda ndiri ndega. Ndobva pauyawo futi munin'ina wemudzimai wangu, ndobva vabatsirana. Saka pane chingwa ndakatoshushikanawo kuti zvafamba sei. Ndobva ndazofona futi zvikanzi zvaanani mwana right. Kana mukafona munokwanisa taura naye. But pandakafona mwana aitaura zvake asi ainosvika akakubatikana semunhu akanga adhonzwa rurimi manje rwakanga rurimi rwakanga rwadzika. Vachiti rurimi rwacho rwakanga rasviba. Saka ndakazokumbira kubasa. Ndikati arga ndimbono ndichisvikawo kumba ndinonasirwa kuti mwana akakanganiswa. Chii chakaitika? Ndasvika kumba ndikaona zvishwa kuti mwana ake anga achiratidza ake kuti munhu anga akabatikana nemvura yanga mukanganisa. Ndokubvunza kuti chii chakaitika, ndobva kuti anoona ndatotumawo mwana ndichibika. Saka mwana akazovhiringwa nemvura. Saka ndakafunga kuti pamwe akuda ndezvaMwari mvura yemudenga. But mwoyo wangu wakanditi no, kuti urambe uchishanda futi kure muri chigara iri yega hazviiti. Saka ndakangobva ndangoenda kubasa ndikati kune munhu wandaishandira ndikati anoina ndichakwanisa kuramba ndichishanda. Akanditi sei? Ndikati zvaitika kumba hazvasi kundifadza. Saka inini ndakutomira zvangu basa.
yakabatikana kuti akuona ungosiya basa ndikati apeta kumboona ndiri pedyo zvoshuwa ndakauya ndibva ndambotsvaga basa mudhuze ndibva ndariwana saka inini ndawana basa reri ndakabva kubasa mai vacho kune kwavaishandawo kwavaenda kubasa saka vakakasirawo kudzoka musi wacho ini ndobva ndauya ndobva wabika chikafu chemanheru sizvo kwanga kwakuda kunaya tikati arikati ingogara tadya kusati kwakunaya tagara pasi pai vana vanga vari vatatu vachidya papa nehwindo rakatarisa nechokumadokero hwindo diki saka vana vachidya kudaro so isu taitodyawo takagara pamachena mai vacho mvura yakabva yaita kabhanangana but kabhanangana kanga asiri kuti bhanangana rakachisa kana chikanga rikadukuduku mwana akasumuka achidya abva toti ndatorohwa akatosumuka achitotadza kutotaura rurimi rweye ratodzika ratoendawo saka amacho ndopakati mwana atorohwa kauye futi ndopatakaita kakara kubatsira mwana zvokuti ipapo aiwa takatora zvekuma 30 minutes kana uda kusvika muhani awa mwana rurimi rweye uchiti mukasiya raidzokera svika rurimi rwemwana rakasviba kuita black tiedza kumubvisa inini mwana akatondiruma pani ndakakuwara zvikomwezvi ndiedza kumubatsira kusvikawo pamwe pacho ndaitosvika kunzwa kuti ndakukundikana macho kati no mimi mani mukakundikana zviiti ndobva tazofonera atezvara vangu kuti anosvika kunoku baba mutibatsire ndokuya kwavakaita kuti abatsirana pai mwana ndopakazotanga kuita sei kuita zviri nani zvadaro mwana aita zviri nani mvura yakaramba ichinaya nekuti usiku yakatoita chipo chekuti yakapupudzira ichinaya tatsvagawo mumwe yakatibatsira akati zvino manje mimi makatogara mukuti dambudziko roro rapfuura harina kupfuura chituko ichocho chiri kudzoka zvekare saka pana panga pachibva chero mwana anoti chikakuta chinoenda futi pamwe nekuti chikutodiwa pano kufa kwemwana ndozviri kutoda mvura iyi shuwa vana vese takavabvisa amacho akabva mwana yakatoenda nemunhu yakanomubatsira chingosvika naye kwakanobatsirwa mheni yakabva isara ichitorowa futi kumashure pamba ipapo pamba pache akatoti handitakuudzai kuti yanga ichiuya zvekare mwana ndopaakabatsirwa ndoatazongoramba kuti tiende kune umwe vachivabatsira svika nguva yemvura yapera saka ndochichemo changu kuti kana namanje mvura yakati iri kunaya ini handimbogadzikanawo kuti zeti kumba kwacho kunenge kwakanaka here ndinotodya mwana uyu ane makore mangana akura zvakadii 13 years ari grade 5 okay mwana uyu mukomana musikana mukomana tsanangudzo dzaipiwa idzi kwamaibatsirwa uko vakanyatsa kuti zvine dzinza renyu mukati here kana kuti mwana uyu ane chipo chainacho chokuti vanoona mumweya vanenge vaida mukwadza kuti asakwanisa kubuda zvaari vakati kudii matsananguriro avaiita nyaya vaingoti kune vanhu vanenge vane godo nemwana mukurarama kwake nekukura kwaanenge achiita okay imi musekuonawo kwenyu muchiona performance dzake dzekuchikoro nei kana mukutamba nevamwe pane chipo here chamakaona kuti ndofunga mwana wangu uyu ane chipo chakadai mwana kuri kuchikoro chako kugona anotogona zvekuti iniwo achitanga ari kuma-ECD uku waitova munhu kuti mukirasi mavo ndaitova ari number 1 saka zvakazongoita zvichingodzikira kana ipapo pacho pakati abva mukukanganiswa nemvura ipapo pakanga masports ekumhanya ndifunga kuti pachikoro pawaingosiwa neumwe chete akanga atori mukuru wokwaari aitova mukuru kwaari ndaimusiya iye ndaitomhanya zvokusiya vamwe vese ipapo kumhuri kwenyu ndanichinzwa muchiti manyaya kuenda kwatezvara kumhuri kwenyuwo imimi kwamukazvarwa makambovazivisawo here kuti ndiro dambudziko randiri kusanganawo naro hongu ndakavazivisa ipapo ndiwo taingodana vabereki vose taingodana vabereki vose kuti vangouya tibatsirane pamwe handisingazivi makaenda kune vezvomweya handiti vemachechi vanonamata vana madzibaba hamunambofambawo here kune vechivanhu kuchivanhu ndasina kubvira ndafamba ndaingobatsirwa kune vemachechi newe tiri kubvunzira kuti panokwanisa kunge pane vamwe vatinoshandidzana navo nekuti toshanda nevemweya vava toshandidzana nanasekuru vanagodobori vanobatsira kuri kuti pakaita akuonai izvezvi muchitaura dambudziko renyu iri akati anokwanisa kubatsirai munenge makasununguka here kana kuti muri strictly pane vezvomweya zvechechi
inini ndinoda kuti munhu anenge angokwanisa kupedza dambudziko iroro nomaita kuti ndoumweya kana tanoshandisa chiesidomwe achiita kuti dambudziko ripere. Ndo chikuru. Okay, chiendera mberi. Saka apa chiitiko ichi chaingoitika nguva yekunayo ende izvezvi patava panapa kupera kwegore kana kuti kutanga kwerinowe apa ndo panotanga mvura. Zviri kuratidza kuti hamuna kugadzikana kakuti zvogona kungotanga futi. Chokwadi. Nokuti ipapa pamvura payakapera tina kana dambudziko ratakaona kana rimwe chete. Kana kurwara kake aitoenda kuchikoro zvakanaka. Okay. Ko ipapo makapedzisira kubva kuna madzibaba kana ungava madzimai vaikubatsirai ava vakati zvapere nokuti pamakamboenda kekutanga kudza zvikusara zvikaitika sezvamataura apa pakazvakaitika vakazvivharisa here kana kuti vakaita sei vakakuti kudi vakangoti munofanira kuramba muchibatsiro. Okay. Vati munofanira kuramba muchibatsiro, rambai muchifamba muchibatsirwa kuti dambudziko racho ripere. Alright. Ndechipi chichemo kana zviri pamwoyo zvamungada kuti vakatarira vakubatsirai nazvo nenyaya yedambudziko renyu iri ramuri kusangana naro mumhuri? Chichemo chiripo ndechekuti inini ndinechikumbira kuti dai vandibatsira kuti vana vangu vasasangane nenjodzi nyaya idzodzi dzekutariswa nevavengi, dzekutumirwa amheni, dzekushandisirwa nzira dzakashata kuti vasararame zvakanaka. Nokutiwo vana vadiki nini ndakatotarisira kuti vakakurawo zvakanaka vanokwanisa kuzondichengetawo ramangwana. Saka ivo vakapararawo ininiwo zvinotondibata panenge pasina uchanene ndichikwanisa kuti ndiraramire. Alright. Pakaitawo vangada kukubatsirai vanokubatai parunhare nhamba dzenyu dzerunhare mugona kutaura kuitira kuti kana vamwe vanokufonirai direct vamwe vanogona kubata isusu veSly Media tozodzoka kwamuri asi munokwanisa kunguvapa pavanokwanisa kukubatai? Nhamba dzangu dzerunhare dzinoti idzo 078 314 66 94. Mukwanisa kudzidzokorodza 078 314 66 94. Aiwa, tinotenda baba uye tinoshuvira kuti mwana wenyu yabatsirikane nekuti hana inenge isina kumboumira zvakanaka angona makore akona makore iye wacho akangonawo kwakuna yanomhanya singamboita andomhanya kutiza chaiko. Saka unotoshama kuti kana mafamba naye rwendo muchazoita sei nekuti akangoona kwakuti kwakunaya orevini unayo unotosara uchitoona kuti mwana akutotiza ari kuenda. Aiwa, zvinotyisa zvichiwa. Aiwa, tinotenda nenguva yamatipa tichikurukure. Awatotendawo nesu. Ndiyo inyaya yatafambira kuno kuchabwino zvakare vatari veSlyMedia TV manzi wavo dambudziko riri kurarama nemhuri kuti kukangokudibira chete mwana wavo asina kugadzikana akarohwa nemheni ruviri rutatu izvo zvavashungurudza vakutsvagawo rubatsiro kuti nguva iya zvakare yekunaya yasvika tibatsireiwo. Kana pane akatarira izvezvi anokwanisa kuvabatsira munokwanisa kutibata panhamba dziri paskrini idzo kana kubata isusu direct veSlyMedia TV toonawo kuti vawane rugare nekuti zvinoshungurudza mwana manzi wazera rake 13 years achakwanisi kuraramawo zvakanaka kunyanya sei panguva yatakupinda yekunaya. Ndini wenyu Daniel Kachere ndichitendawo kumasimba rashe zvidza vakabata kamera. Tinodzoka zvakare kwamuri vatari veSlyMedia TV tichikutendai nekuti tsigira kwamunoita zuva nezuva. Tinokumbirawo zvakare kwamuri kuti murambe muchingoshayawo nyaya dzakaita sedzino idzi nedzimwe dzakasiyana siyana. Tinomboenda kumachief, tinoenda nana sekuru, tinokuburitirai zvakare nhabvu pano paSlyMedia TV nguva nenguva. Murambe muchingoti sapota muchishayawo muchilaikawo zvinhu zvatinenge tichivugirai zuva nezuva. Musarawo zvakanaka. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.